Pane nhau iri very concerning yatikuona kuti munyika yeZimbabwe, nhau ikepchiwa kwemaactivist kunyanya vakomana vekuAvondale, nokuti ndo vakomana vatikana ndo vakatanga kukepchiwa. Panapa takuona kuti aiwa the regime kana mutungamiri wayo ava kuuya achiziwa panapa achinzi aiwa this is not about leading the nation, is now leading a mobster regime. Hazvisisiri aiwa zvekufulfilla wishes ema-citizens kana kurespecta their rights, but panapa yatova nhau aiwa ekuabuse. Sanamira mashoko mudanyogo panapa mune anoti subscribe or like or turn on the bell icon. Timina manyogo mchenzi. It has been confirmed. So the ruling party ZANU-PF can, after all, if its opponents are arrested and thrown in jail on trumped up charges. This shocking revelation was made by none other than the party's Secretary for Information, Christopher Mchango, as he addressed a press conference in capital Harare. He told shocked reporters, "We will now reward the opposition activists and the human rights defenders' failure to protest with freedom. Now the Sabc is over. We will liaise and appeal to the Minister of Home Affairs, Comrade Kazembe, and our justice delivery architecture to restore their freedoms through imminent release. So it is for the whole world to hear. It has been laid bare and made official by ZANU-PF national spokesperson himself." Ndo mashoko atiri kuona panapa kuti vakomana ava vakatouya vakatodhamba vakanyararidza human rights defenders avakuuya vakuseka panapa kana Christopher Mchango achiti aiwa takaona vakomana ava vanokwanisa kuprotesta kustaja maprotesta vanokwanisa kuuya kudzivisa the summit noda kwokuti aiwa the ruling party yanga yakanga vabata konzi. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatoona kuti vakomana ava havatombonyari, havatomborina kana a guilty conscience yoti ingatovadzosa onto normal vachinoona zvavari kuita izvi hazviiti. Tiudzai mafungiro enyu pinda kucomment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.